Makadi mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nhasi hatina kuuya nenyaya dzemagitari, hatina chekuita nenyaya dzemimhanzi. Nhasi tine nyaya inorwadza yatinayo, tine nyaya inochemedza, tine nyaya inosirisa, tine nyaya inobata, tine nyaya yekuti kana uchiiteerera uchiifolowa unonzwa misodzi yakutobuda yega. Nyaya iyi inyaya yakambobuda paRadio Zimbabwe, yakabudiswa naNdundu Season Chikara, Radio President, paaiti chapwititi chanhasi. Nyaya iyoyi yakatendererazve mumasocial media platforms akasiyana-siyana. Nyaya yatirikutaura nezvayo zuva ranhasi inyaya yemusikana anonzi iye Ruvimbo Bvunzai, uya wekupondwa nastepfather nevavakidzani nemapurisa kusvikira mwana afa. So zuva ranhasi hama dzangu, tisati taenda kure nenyaya iyi, tisati tapinda munyaya yedu zvakazara, ndoda kuti umbonzwa masoko ari panapa aya, chimbonzwirawo manzwi aya. Ai, ndiri kurwadziwa, chero zuva pandikarinzwa ndakarwadziwa kufa kwaRuvimbo. Asi dangotaurawo pamusoro pemusikana uyu anonzi Nicola, taifamba naye chita zvemumabhawa izvi, asi munhu wekutanga kuuraisa. Asi ndinongoti Ruvimbo yoka acharwisa pana Nicola, amunhu wechitu. Akabaisa umwe ainzi Norman Gwafa tiri pa1 Way paGadzema, akafa. Azoyatsvagwa nehama dzaNorman Gwafa vanogara panzi paZimbabwe apa, akatiza akaenda kuSouth, akazouya nemota iRed. Apa kwakuzodzoka mumwe munhu kwaenda ndiRuvimbo kauyu. Saa Nicola nomutemoka ngavamboitawo action pana Nicola, ndiunorwadziwa naRuvimbo. Ndiziva imimi kuti Elder kana vauya kazhinji, Elder havangouyi kazhinji. Ukandiona ndauya sezvizvizvi, panenge paita nyaya kubudikidza nemanzwi atanzwa aya, pane zviri kubudikira zvinoratidza satanism, pane zviri kubudikira zvine chekuita naSatani panyaya iyoyi. So umwe asati azvinzwisisa, but ngatifambei nenyaya yedu, uchajekerwa, uchaziva kuti ndiri kuzama kuti chii panyaya iyi. Ndoda kuti uzive, ndakambozvitaura pavidhiyo redu rakanzi nyaya yaSimba naRozi yokwidza makata. Ukadzoka pariri vhidhiyo randakati nyaya yaSimba naRozi yokwidza makata, pati 1 yacho ndakataura nhau yekuti satanism ine malevels. Inotanga pasi ichikwira kusvika kumusoro, kune vanotonamata Lucifer vacho, kune vanotoita machurches, kune vanotoziva, vanotokokawo vamwe kupinza musatanism macho. So kune vari pasiwo, kunewo vamwe vasati naivo vatozivawo kuti masatanist, asi vari masatanist zvavo. Saka malevels anoenda kodini, kosiyana, asi yese zvayo iri satanism. Saka kana ndakatarisa nyaya iyi yemwanasikana Ruvimbo Bvunzai wekupondwa uyu, kaelementi kesatanism kari kubudikira, ndokandakuda kujekesa nhasi kuti munhu unzwisise. Chekutanga ndechekuti chese chakaipa chinobva kuna Satani, hakuna chakanaka chinobva kuna Satani, chose chakanaka chinobva kuna Mwari. Although Satani achimbopota achiunza zvinhu zvinenge zvakanaka, asi ari mafake gifts. Bhaibheri kuna John rinoti, ndinokupai rugare rwangu, ndinokusiyirai rugare rwangu, asi handikupei sekupa kwenyika. Zvinoreva kuti nyika inopawo rugare. Kana tichitaura nyika, tiri kutaura Satani. Satani ndiye anotonga nyika, kunze kweuyo azogamuchira Jesu muupenyu hwake chete ndo hwaakutongwa naJesu, apinda into the kingdom of God. Anditika. So Satani anopawo magifts, anopawo zvinhu, anotoprofita, anotokupaiwo zvimwe zvinhu zvekuti munotofunga kuti
Kunotori nemachechi mamwe anotofungawo kuti ari kunamata Mwari, naiwo acho ari kuenda kuchechi ikoko vanototi tiri kunamata Mwari, but chechi iyoyo yakatangwa zvayo naSatani. So Satani anounzawo zvimwe zvinhu zvinoita sezvakanaka but zvakashata. Nyatsa kubata manzwi aya, right? Sezvinoita munhu achida kuraura fishi, anoisa chikafu pachiredzo kuti fishi idyire chikafu, ikadya yahukwa yabuda. So kana uine pfungwa dzinoshanda dzinonyatsa kukakata chaizvo, unozvibvunza kuti sei baba, sei stepfather vakauya kuti ndakuya kumbotora mwana, kongwa yese yaigara nasekuru iyi, kureva kuti stepfather vavasipo here? Stepfather vaivapo, asi mhinduro yakawanzika yakawanzika iripo zvayo ndeyekuti mastepfather mazhinji havanyanyi kuda kugara nevana vasiri vavo, ndosaka mwana aigara kwasekuru. Ko nhasi azotorwa nhasi, chinyi chasaka musvike pakuti ndauya kuzotorawo mwana? Imimi stepfather nguva yese maisagara naye. Pane a very big question mark ipapo. Tobva ipapo todzokera pane musikana anonzi Nicola ari kutaurwa nezvake uyu. Vana baba, kana mukasachenjera, kana mukasaziva, mukasabata nyaya serious yataurwa nemusikana uyu, haisi nyaya yekutamba nayo iyi. Ngatidzokororei manzwi ake tinzwe. Ai, ndiri kurwadziwa, chero zuva pandikarinzwa ndakarwadziwa kufa kwaRuvimbo. Asi dangotaurawo pamusoro pemusikana uyu anonzi Nicola, taifamba naye chita chemumabhawa izvi, asi munhu wekutanga kuuraisa. Asi ndinongoti Ruvimbo acharwisa pana Nicola, amunhu wechitu. Akabayisawo mwainzi Norman Gwafa tiri pa1 Way paGadzema, akafa. Azoyatsvagwa nehama dzaNorman Gwafa vanogara panzi paZimbabwe apa, akatiza akaenda kuSouth, akazouya nemota iredhi. Apa kwakuzodzoka mumwe munhu kaenda, ndiRuvimbo kauyu. Saa Nicola nomutemoka ngavamboitawo action pana Nicola, ndiunorwadziwa naRuvimbo. Dambudziko chete ratinogona kusangana naro nderiri pana 1 Corinthians chapter 2 verse ya 14 inoti kana munhu akaberekwa haangagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti ubenzi kwaari, zvinonzwisisiwa noumweya, naiyewo haanzwisisike. Handitika sei ndakota rugwaro urwu, ndarwukotera pakuti ndaakuda kutaura nyaya inonetsa kunzwisisa, yakaita semabhonzo, yekuti umwe munhu haagoni kuigamuchira. But pane mukana wakakurisisa wekuti nyaya iyoyi ndiyo uyu wekuba mari, handiti, neuyo ari kunzi ane mari uyu. Muri kunzwa here kuti uyu anonzi Nicola uyu akambourayisa umwe munhu? Izvozvizvi uyu wamunhu wechitu aurayiswazve nani? naNicola uyu. Meaning to say kuti vanhu vari kugara zvavo paine sniper riripo, harinei nemari, havanei nemari. Mari vanoida, but uyu haanei nemari, uyu anei neropa revanhu. That's why muchinzwa kuti kwakambourayiwa mumwe mumashure, izvozvi pane mumwe futi adini afa. Saka target yake ndevanhu, anoda ropa, ndo zvinoita satanism. Saka imi muri kuona vanhu vazoponda ava, vanhu vaponda ava hakusi kuda kwavo, but vakagarwa vakashandiswa naSatani. So vapinda mumhosva, vapinda murufu, zvaakusiririsa, zvaakurwadza. Kana mukazwa masoko akataurwa nababa ava vemudzimai uyu, baba vakabva kuuzumba marambapfungwe vaya veduwe, munorwadziwa, nokuti naivo havasi kunzwisisawo kuti chii chaitika. Apa ndipo paunosvika pakurwadzirwa zvokuti unoshaya kuti zvabva nepi. Ngatimbonzwa masoko ababa pamusoro pemwana wavo waiti akakura zvakanaka, hatina kumbobvira tanzwa zvakashata pamusoro pake. Ngatimbonzwa masoko akataurwa nababa ava first. Mwana wedu togara pasi tetasi totaura
toona zvatinowirirana. Zvakaita mwana wangu inini akatonditadzira zvakanyanyisa. Kafu ndakatoti manda kutoti inini baba wacho ndingakaita sei, ndingakatadza ndini kuba. Apa ndopaunonzwisisa manzwi aSolomoni aitaura kuna zvirevo kuti baba vebenzi havana mufaro. Ipapapo ndopaunonzwisisa, nekuti uri kuona here kuti mhosva dzese dzatakurwa nababa izvezvi ndosaka naivo vakutaura kuti ndini ndine problem, inini ndini ndakatopara mhosva. Wedwe zvinochemedza, zvinorwadza izvi. So kunyange zvakadaro ndoda kuti uzive nhasi kuti zvose zviri kuitika izvi nekuchemedza kwazvo ndiye Satani iyeyo. Satani chaanoda kusiya misodzi pamatama ichiverera. John chapter 10 verse 10 inoti mbavha inongoya kuti ibe, kuuraya nokuparadza. Ndofunga vhesi iyoyo ndaidzokorora muma messages andinodzidzisa, ndinoidzokorora kuti ipedzisire yava memory verse kwauri, ipedzisire ya vhesi yaunoziva nemusoro. naHosea chapter 4 verse ya 6 inoti vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Saka ukabatanidza manzwi ese atatsanangura, unoona kuti pane mukana mukuru kwazvo wesatanism pakufa kwemwanasikana uyu. Kuwedzera kuti unyatsonzwisisa, regai nditi kuba, that's satanism. Kungoba chete, kana uchitoba iwewe nanhasi. Ndozvandambotaura zviya kuti satanism ine malevels. Sorry pakukuudza masoko aya kuti newewo uri musatanist but level ndo yasiyana. I'm very sorry kungokuudzawo masoko iwayo kuti uri musatanistiwo newewe but level ndo yangosiyana. Newewo uri musatanist asi level ndo yangosiyana. Tarisa kuti pakabiwa $100 asi maresults abuda ndeyerufu. Kuba nekuroya zvasiyana here ipapo. Kuroya tagara tinozviziva kuti isatanism. Ameno kana usingazvizivi, because idepartment rimwe remasatanist rekuroya iroro. So nembavhawo idepartment rimwe remasatanist, but danger iri pambavha ndeyekuti iwo havazvizivi kuti naiwo masatanist. Vanenge vachitoti tiri kutoita zvinhu zvikuru. So chitarisai maresults akubuda, uyo akangoba mari but nhasi paita rufu. Zvasiyana here kuroya nekuba. Saka muroyi ndeupi apa? Anditi muroyi ndeuyo aba mari uyu. Dai asina kuba mwana Ruvimbo akafa here. Anditi Ruvimbo akadai ariko aigorohwa sei? Anditi chaita kuti mwanasikana arohwe kubiwa kwemari. Saka hama dzangu, Bhaibheri kuna Ephesians chapter 6 verse ya 12 rinoti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, nemweya yetsvina namadzishe enyika eri marino. Mweya yetsvina ndiyo satanism, ndiyo mhando yedu. So izvezvi takutaura language yechiKristu ndeyekuti takaita loss yatakaita ndeyekuti takashayikirwa nemwanasikana. Number 1, a very big loss. Number 2, hama dzedu idzodzi dzakapara mhosva idzi dzamuri kuona idzi takatorasikirwa nadzo. Izvezvi tichitotaura kudai so, kune vari kutochemawo iva vava vekusungwa. Zvaitova zvibatsiro kana tikada kutotarisa nerudo rwaMwari. Izvozvi tikaenda kutondovaparidzira kujeri ikoko, vanototendeuka vakatoenda kudenga. Izvi ndiri kutaura zvinhu zviri biblical. Kuti Jesu paakarovererwa pamuchinjikwa paiva nembavha mbiri, imwe kurudyi imwe kuruboshwe. Pakaita imwe yakamukira Jesu ipapo dzichipindurana nemasoko. Pakaita imwe yakazvininipisa pana Jesu, ikavimbiswa naJesu kuti ndinokuvimbisa kuti nhasi tichanga tiri tese muparadhiso yababa vangu. So Jesu paanosvika panyaya dzakadai anongokanzura madhoketi 1 na 1. It depends nekuti iwo watenda here kwaari. But chinorwadza ndechichi, chinonyanya kurwadzisisa ndechekuti mwanasikana wedu akafa achirwadziwa. Varume kufa nekupondwa pakashaya counseling
unogona kunanga mugehena straight. So ndiri kurwadziwa nemafiro akaita mwanasikana uyu, nokuti nguva yavakamutsveta, nguva yavakamudhamba, unodemba kuti dai taiziva chiitiko chakadai, dai tainyumwa, taifembera, waingobhururuka wosvika ipapo womukansela, womugamuchidza Jesu, ofa achipinda mugehena, achipinda muparadhiso. Nemhaka yekuti chinopinza munhu muparadhiso, chinopinza munhu kudenga, kugamuchira Jesu. Hakuna anopinda mushe hwaMwari asina kubarwa patsva, according to John chapter 3 verse 3 neverse 5. Munhu anofanira kubarwa patsva kuti aone kupinda mushe hwekudenga, nekuti tese tiri vatadzi kubva pambereko yechivi chaAdhamu naEvha. So ndo patakatadza tese ipo paya. So panoitika chinhu chakadai, pese patinonamatira vanhu, hapasi pese pavanopora. Vamwe vane nguva yavo yekuti Mwari akuada, but chimwe chinotirwadza ndechekuti tikasaona kuti munhu akufa, pamwe umwe anofa ari mutadzi hatizivi, pamwe iye akagamuchira Jesu, we thank God kana akagamuchira Jesu, but mukana wekuzorasika kuenda kugehena uri very high, nekuti pakurwadziwa kwakaitwa nyama yake semwanasikana anogona kutaura manzwi ekutotuka Mwari kuti naiye Mwari wacho haako. Munoziva here kuti chakasaka Jobho azviveure musoro chinyi? Nokuti Jobho aiva akagara, pakauya nhume yakataura kuti ngamera dzaenda, asati aipindura pauya umwe mombe dzenyu dzaenda, asati apindura makwai enyu arohwa nemheni, asati apindura pari kuuya umwe ari kuti vana venyu vese vafa kumutambo mukuru kwavakanga vari kuita birthday remumwe mukuru wavo. So Bhaibheri rinotaura kuti Jobho akatora chivenga, akakwengura bvudzi, akaveura bvudzi rake, akagara pasi pamadota. Chii chakaitika? Inini hazvina izvozvezvo, hazvina kunyorwa muBhaibheri, but common sense dzinofanira kukuudza kuti chakasaka Jobho azviveure musoro, anga ari kuvharidzira manzwi, anga akurirwa, saka aida kuramba kuti asataura. Ndava dai akangotaura Jobho ipo Bhaibheri, aituka Mwari, nekuti pain inokonzera kuti ufunge kuti Mwari haako. Saka panguva yepain panodiwa vanouya kuzotaura kuti don't worry my daughter, tiri panyika, tinosangana nazvo asi tinokunda, tarisa kuna Mwari. Obva afa ari mumasoko iwayo, oenda hake kudenga. So ndiri kurwadziwa nemafiro akaita mwanasikana. Tinotenda kuti nenyasha dzaMwari kazhinji ndo padzinoshanda ipapo, pakuti tazofawo mutsaona Mwari vanotirescua, takusiyira Mwari ipapo. Chekupedzisira pamasoko angu, ndinoda kutenda sekuru avo vari kunzi sabhuku avo panyaya iyi, vaigara nemwana akazotorwa avo. Sekuru vane wisdom ava. Mukateerera masoko avo, ndofunga munotenderana neni kuti murume uyu anotaura zvine uchenjeri. Pane wisdom panooneka. Pese paari kubuda pakamera achitsanangura, unonzwa uchenjeriso, unonzwa wisdom. So isu tiri kuti vanhu vakadaro ivavo vanodiwa musociety. Dai kwavanoshanda kuusabhuku ikoko kuine vapromotions, ngavavapromote vatova kana mambo chaivo, nekuti sekuru ava vane wisdom. Imbonzwai mamwe emasoko ewisdom yavo. Edu hanzvadzi yemurume wavo vati vabva kukadoma, nehanzvadzi yemudzimai uyu yabva kwamurewa, vauya pano vakasvika vakakumbira kutaura neni, tisi tine hama yakauraya mwana wenyu. Tabvumirana navo tikati garai titaure, tikataura navo, vakabata maoko, vakakumbira ruregerero nezvakaitwa nehama yavo, vakataura kuti vanga vasina kuzvitarisira kuti ropa angasvike hama yavo iyoyo, kuti ingasvike pakadaro, asi vazouyawo nembudzi yavo yavati hatina chatinacho hedu, tangouyawo nekuti hatingasvike pakaunganiwa kudai tisina chatakabata.
tauya nembudzi yedu iyo kungoti muwedzerowo muriwo. Hatisi kuti tataurirana kana kuti taita sei, tangoonawo kuti zviri pano ndo zviripo. Saka vabvisawo mbudzi yavo, isusu tavatambirawo tikavati imi hamuna mhosva, hama yenyu ndo zvayakatiitira, ndobva tavatsanangurira mafambiro akaita nyaya. Saka vanga vachiti baba vemuparo wemhosva vari munzira futi kubva kwaMurewa. Saka handisini ndega ndinopupura izvozvo, kunyangwe nababa varuvimbo mumuromo mavo muri kubudisa manzwi anotsigirana nezvandiri kutaura kuti sekuru avasabhuka vane wisdom. Ngativanzwei vacho. Ndourayiwa futi chii chaitika? Hapana. Saka ngavauye kunoku zvichokwadi izvozvo hazvina kunge zvaitika, asi ndaita communication nasekuru ndovaitondiudza chiti no muzukuru taapakati, ini ndichibvunzawo sekuru taapapi, because firo yemwana achirohwa nastep father. Kunyangwe baba vekuzumba maramba pfungwa vemudzimai wekuponda mumanzwi avo muri kubudisa wisdom nemweya wakanaka uri muna sekuru avasabhuka. Inzwai. Watanga kunditaurira ndangomubatawo maoko akangoti ndazviitawo seiwo mongo zvavo tese atiite mwoyo wakaita se wakaenzana, asi ndokuti kuti wandigadzira mune zvakaita se nyangwe kwanga wakanditaurira makopana matete, but ndonti wandigashira zvakaita zvakanaka, ndokuti kubva sabhuku wacho newamwe wacho wese hayo wandigashira mune zvakaita sei. Tinoona isusu. So hama dzangu, chekupedzisira ndechekuti ndapota usafa wakameka decision muupenyu hwako iwo uchiona kuti ndakatsamwa, ndagumburiswa, chimbomira hasha dzidzikire wozotanga uchifunga kuti nyaya yako inogadziriswa sei. Ndamba kuudzwa akasiya jira mumasese, ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Musakanganwa kugamuchira Jesu. Mwapedza kugamuchira Jesu mozosubscribewo pachannel yedu yakanzi Elder David Kanjanda and Kingdom Keys. Fear not, sin not. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Thank you very much.